Drama muPolitburo meeting. Aiwa, panguva inozvinatso kubuda pachena kuti Makwikwi the ruling party ZANU-PF. I'm sure everyone saw the video rikutrenda pa social media rinoonekwa kunzi during the Politburo session our President Emmerson Mnangagwa, as he was reciting his speech, aiwa anoita kakukachidzwa, and then he requested water from VP Costa Nochwenga. And zvazoitika ipapo mureZimbabwe, you subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panguva inoziva muri kuona in the pictures, panguva ino VP Costa Nochwenga was already preparing to give the president the water in a water glass. But what happened after? Taona kuti mutungamiri wenyika if atena to his left ndobva anopiwa mvura yanga ichibva na VP Kembo Mohadi. Pana pa BBC inobuda nyora chiti drama at Politburo meeting, ED rejected water from VP Chwenga and opted to drink the one from VP Mohadi. Chwenga was the first to pick the bottle of water. Why did Mohadi open his own while Chwenga was in the process of serving ED Makwikwi? Ndo chitiko chaitika panguva ine chirikuwa kunzi aiwa VP Costa Nochwenga vatori muprocess yekutofila up the water glass. VP Kembo Mohadi ndo panoya vachinotora a water bottle ubva vaivhura zvanobva vagachedza mutungamiri wenyika, and zvisinaiwo mutungamiri wenyika anobva atosiyanawo nezvaChwenga ndobva atoita nezvaKembo Mohadi. Madevelopments anoisa kuda pachena kuti hazvina kumira zvakanaka the ruling party ZANU-PF, and zvinouya panguva ino zvinyatsoratidza kuti nawo yekunwa nekudya mumasessions akadai iri risk. If you look at VP Costa Nochwenga, it is on table, atori neflask yake, haamwi mvura yaanenge asikazivi kuti yaVP, haadyi chokudya chasikazivi kuti chaprepewa sei kana chafamba sei, nokuda kwekuti vanofamba nemota yekuti chakatanga ndo chakachenjedza. Panguva inoi kuchionekwa kunzi mutungamiri wenyikawo zvekare nyange waizikanwa kuti pane dispute between him and his deputy VP Costa Nochwenga, aiwa zvazvanyatso kutowedzera the fallout. Pena comment section medu zvafungira muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Musava subscribe or like, check on the bell.